Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Adzukulu vasukuru kubwera kumachitako yatu mwi dzanesa kuya kwamaita zviri kutsanangura chete kuti mukati memusha wamabva kwanetsa nematambudziko nai nkhondo ilipodi chalili sekuru vari kuti aiwa ichokwadi hondo ndaiona iripo nkhondo njikufuti nawe yakusenzera hondo yandiri kuona ihondo yakakura isiri hondo yekutamba nayo pana nkhondo dzingachite ziwiri zitatu mukati mwa pane hondo dzingamira kuita 2 kana kuti 3 ndudzi yehondo dziri mukati memusha wenyu chakuyamba pangaimike nkhani yaufiti chokutanga pangamire nhau yehuroyi kachiwiri paimika pomwe nkhani yakalalanda kechipiri pamira rudzi rumweya wengozi mukati memusha nkhani yatolalanda pangachite muda wiri wotolalanda ndikataura nhau yengozi pangaite mhando 2 yengozi dzikutsanangurwa kalalanda kanangwa kupata mukati mwa muyi mkwasa akatsakatikira mukati mwa muyi umwe wengozi uri kubata mukati memusha pane mukuwasha akapararira mukati memusha wenyiyemi nkhani mwe muidzione nhau iyi munoiziva here kana kuti kutanga kuinzwa nkhani yankwasa rambomboera mukati mwa muyi nhau emukuwasha akapararira mukati memusha wenyu munoiziva here ndomubvunzo kunona sekuru mwakhala mukidziva kana muchiiziva mukhala nabyo thangulanyi kosei muchiramba makagukuchira nhau imwe chete yomuita dzakuipedza imi nhau muchiiziva yakalalanda ngozi ikutaurwa iyi nhau yengozi ikutaurwa yemukuwasha akapararira mukati memusha wenyu mati munoiziva sei musingadi kuipedza nhau yacho tatisingati ndatifunga kuti hatina chipomerwana ngekuti mukuwasha akavaka mukati akavaka stendi yake muyadhivi akanga apawa stendi nasabhuku kure nesu iyena ndiye bva aramba kuti handidi wandoga patosina natezvara wangu baba akati handikupi stendi muno ngekuti hausi mwana wangu akabva ndakazvara handidi mukuwasha zvikanzi handidi sekuru ndii ndega ndazvitazuira ndega akazvisira gadziro pamba pake akamunda miyadhi yangu akabva aenda ega abisa bati ndanozibatozimba dzangu ngaapapa ngekuti anganga akushanda nemidzimu yaibuda mukati memusha munhu ndiye angaitoti pamamese mataipamamwedzingana akuti mizimu yakuenda mukati mwa muyi manu mwepo midzimu yekupi midzimu yemukati memusha wenyu here makwera titobu vaitobuda vaitoti kana endai motsvage n'anga inoona kubata n'anga inobaziya uyu padatsakatika mudachita tano tache zvakanaka iye mukuwasha uyu paakaparara mukati memusha wenyu zvinhu zvake makazvifambisa sei mukuwasha wakazoti ari mugara kuda mudzimu waibuda musha medu wechipamboi ndokabva wabuda kanzi iye ataura ega asati apawo zvikanzi motikari yangu ndaipaise kuti tezvara wangu mukomana ina uyu udoko zvikanzi mbatya dzangu handisi kuda kudzirini dzibatwe nemunhu ngakuti madzekai dziripo mukadzi wangu ndozosara achitengesa uona chopengedza chikuona mari kusapota wana wangu dzimwe dzacho wakakata nemukadzi zvikanzi aiwa muningina wangu ndakamupedzera ndikamuudza pasuri yake zvese nembatya dzake ndakaba handidi hama yangu inobata zviro zvangu ndo zvakataura mukwasha ndobataura nemotikari kuenda kusvika mamutare nemuningina uyu bva wazvikiri mabhazi kuenda musha wakazoenda kuparara musha wake wakaenda kuchema mukomba wake paakafa ndi uyu ndache imwe kugovana mwekadwache nhumbi dzake iyemi ndobva masara makugovana iyemi pachenyu makabuda navo here vekwake kuti vauye vazoona uyu wakati kumusha kwacho hapana akadedzwa kuuya kuti vazoona nenkhani yakuyamba imweyo muzukuru ndiyo nhau yekutanga iyoyo muzukuru ingumangirani bzvindu namboti zvipite muchira mushirungamo nanhasi uno nhau iyoyo sekuru vari kuti inokusungirai pfuma pasawanike chinobuda kana chinofamba zvakadii zvakanaka panofunika kuripirwa zvichireva kuti panotoda kuzoripwa panhau imwe cheteyo kuandike chiroko kuvaridzi vehama yakapararai mudziye kalalanda kamara ndokuti muzive kuti mweya wengozi yemukuwasha
wadi wapera mulibe kulipia vingunesani pasina kunolipa nawiyo matambudziko chete kumala kwachi Kalananda nkulipia kupedza kwenawu yengozi kulipa chachiwiri nawu echipiri Kalananda takalewa inde wongu nyaya yengozi yataulwa mashinkhanini ya Kalananda basi aisinawu yengozi chete anankhani ya ufiti pane nawu yeuroyi impasa mabanja anampodia imike inopa kuti misha yevana isamira zvese zvikuchitika napoti zvipite muchirungamo zvose zvene zvichiitika zvisafamba negwara kwaro mzolini zvimwebzi handizvo izvozvo sako kwambo kwakazobva mai vacho ndakakuti dai vana vacho sezvo vari kunobata-bata vatsvaga mari tione kuenda iwe ndikakhandikuya nkhani ya ufiti ndaleyani mzolini bzvikhatwa Kalananda ndikuleya pomwe nkhani ya ufiti nkhani ya ufiti idaimika pana iwepo tsikanawe muzukuru kana tichitaura nawe uroyi apasitaura nawe yengozi chete nawe uroyi wakamira paro parako iyewe musikana ndo nawe yacho zvayakaita iweyo noti ndimboda yangu pawakaita mukwasha taenda kumasukuru asi mhaiya wakazoenda kozi ngawamire pamberi pemasowo achipupura kuti ndindakauraya mukwasha wako saka ndopa wakazitakurai wakazi wakamunokora tsoka dzake ndozvawakamugadzira ngazi saka ipa wakwaitozoenda kumusha kwako taure ukama hwako kuti nhau idini igadziriswa saka ipapa patinozoziva kuti zvakambofamba sei zvaka zvandovharika ndopa wakazondoti zvaakunetsa bva watakura mhuri yacho kuenda nayo kumusha kwacho zi waende koona pai pakafira papacho asi mhai wakaenda wari mubhuti ndo nyaya yako wazi wafambire nhau iyi waenda kotaura kuti ndindakaita sei ndindakauraya akabuda akazobuda zvinkwasha chaiko kuti unacho kuti ndinosvika mukwamo vakabudirwa zvokuti chiramwiwa mbani aunonzi chiramwiwa ndiani chiramwiwa ndini seko nkhani nseneri ya ufiti pana wepo kuikana kuita nhau yese iri kutaurwa nasekuru yeuroyi paro parako uri kuipokana here kana kuti uri kuitenda handisumapokana bakana badiki handisumapokana basekuru nditaure daibasa sebasa handisi kumbokupokana bakudini kana badiki kungotaura mega handina ugarei kungotaura right sekuru umboputa fodya yavo imbotaura nyenye uroyi mega wakatanga sei inini kuti uroyi wacho kuti ndine ndisandapsazvirugara kusvika ndakatakurwa nemurume wangu musha mumo ndakasangana nemwe murume wechisena ndichikuenda korapisa mwana wangu akanga ari usiku ese atorwa akaenda korara asipo munina mwana dangwe nemusha murume wangu yo akanga asipo kubva azouya kunze kwakwedza ma4 achinja fesi akuita kunga munhu ada kufa ndikubvatandakunekanzi kune n'anga yakati inoona negirasi endai naye ndida kutorova mwana ndikati akana pamwe kuda pane kanga ari kumusikazo skanzi muzara wamati bataenda wegirazi akati aiwa musatambudzike nyaya ndidi mutete nyaya ndichi mwana wenyu wanga atorwa nenjoso ndokwaanana mupungwe ndikati zvakanaka handimbodi mari ikanditi chipi pataba ndikati kunyepa tina kutyana batati urifamba takuti kuti pasaka nemurume wechisena wainzi masesetu wakazova makomredi nguva yahondo tiri kutofamba tifamba kudai so ndobva ndatsaukira nza ndikati makadiko ndikati zipo makadiniwo kabva ati zukuru mugoni ako urikufamba nasekuru wako iyoyo mugoni wako nasekuru wako inditotsvaka sekuru wacho kutongorapa sekuru wacho kanzi uri pamwiri pako une chirwere chemakumbo ndikati makumbo angu airwadza izvimba makumbo aya zvikanzi unozoyakumba vakazenomba wake nababa nemurume wangu zvikanzi ndotsvake bhasikiti nemajira jira nenchiti nejira renchiti woya nazvo izvi zvamuri kutaura izvi mhuri yenyu makamboiudza here vanozviziva alright vanozviziva anga achimudiki hake uyo asi vanozviziva wasingazvizi ngekuti akandokura achinoita zvounamatawo komanawo ndatani zveizvo ndikati ndatengeswa majira achi saka kuti ndiyei zvikanzi une masha epfumi ekurapa pamumiri pako sokwati ndairoteswa mishonga yekuchira ndichirapa vana vadiki zvichinhova yepamusoro ndomushonga ndakapiwa ndakatopiwa mishonga yo muhope futi
saka ndikuti ndo pakabva uroyi wacho kuti ndasingazivi kuti chii pamubva kuti basi ndine katakana kusvika mukati memusha wako makuya ambuya sekuru wakubatai kuti ndiri kubata dare renhau yekuroya iri ndiri kubata pane imi ndibva kutaura ndizvozvo handirambiba muri kutaura kuti ndike kutanga kusinzwa here kuti munoroya imimi ehe zvataurwa nasekuru ndakubata kuti uri muroyi ndoke kutanga kubatwa here nasekuru ndikapopora kunyepa handidi kunyepaba ndoke kutanga mirai ndiri kutaura nemi ndoke kutanga here kubatwa nasekuru kuti muri muroyi handina kusha handingashori kuti udiba ndati ndike kutanga here kubatwa nasekuru ava ndikazonzinemwe mukomana tiri pakereke nemwe mukomana basimuka tamudzivana usumuda tobva ndasimuka batakuenda kuti hotelba kunamatirwa zvikanzi ava mai muparidzi vari kuzvasumukava musatange mavanamatira pavanga vakagara pasaba tiri kunamata tiri kuimba amai ava ndaona vari kuterwa nemwe murume mashure mavo vakazvodaidza mhuri yavo yese kudini kuvangebva yaunganidza mhuri yavo vatora mwana mumwe zita narimwe rake hati hapana mwana angasipoba zita narimwe wachiisa mudende zita rimwe narimwe wachiisa mudende ndobva ndapenga pamaso pachechi papapa ndikati ndinokukwapura nekutaura ndi handizombochii hamundigoni futi kuti kana ndikada mungadzi vana vangu panorero ndeichiwa ndakadaidzwa masina tichinyorwa masana maiyo ainyepa mupostori ndati ainyepa mupostori toda kuti tidzokere kuna sekuru maonero awo itazvo ayo vainyepa here madzibaba ava kuti ndo zvamakaita ndikuti ndakandambodaidzwa vana kuti ndivanyore mazita vainyepa kechipiri mwana wenyu ati makanzi mune chekuita pakufa kwemugwasha wenyu ndakazwa zvakanzi vainyepa futi vavo vakataura vacho saka ndakaita simba kuti ndoda kuenda kumusha kwacho kumba kwacho kuti vana vacho vakanga vakupenga mukati mekusha vacho ndobudwa zvisina netsarukanaba vakupenga asi panaka muzukuru iwe pana kuti kuzungurira kai iwewe muzukuru usatenderere nyaya ndiwe mfiti ndoini ndiwe muroyi kati hauzi ndini muroyi uyu akalera kuti ndiwe mfiti profetayo akakunamisira one uyu muprofita akataura nawe uroyi kuti uri muroyi iyewe aikunyepera alibi kana kuti anambonyera pandakaramba ngekuti ndakadaidza vana kungadzi vana chinyora mazita inzwa muzukuru sekuru vabvunza kuti muprofita akaprofita nawe kuti iyewe uri muroyi adanama one akanyepereka kuti chichokwadi kuti uri muroyi zvisingareve zvekuunganidza vana panhau yekuti uri muroyi muprofita aikunyepereka kuti chokwadi ndomubvunza na sekuru akataura meno iye ndiye akazvona kuti muroyi kuti kana vechechi vakazoti asi mamusi handiti asi hausi ndiri muroyi ngekuti zvakabvira kare kwandakagara ndozvomurikubvunzwa basi ndiri muroyi ngekuti zvakandibvira kare ndikuya profeta akakunamisira saka toti muprofita aikunyepera here akataura chokwadi akataura chokwadi kuti dai ndisakazoenda kumushandi kwevane kwambo wakapa kulodza udayamba utsikipo ndi saka kuroya wakatanga musupi zvinhu zikatondeka kabudi kuti dhimoni unozoziva here seko dhimoni enge rakabuda chidayamba kupata saka dhimoni rausikuzana rakatanga kubata gore ripi kati musupi hauchaziva asi kuona vanhu ndichidaidzwa kunzi asi vandidaidzwa vazvo vana vangu vana vako vakamira pakati pemukova ndinotovhura keteni kuya ndizwa kuti ndiani kuyu ndiabatindazvi ndobva ndati putsei satani achikuchemera mpite kalodza achikudaidza kuti umeende kunoroya ndizvozvozvo vana vako vembani nani vana vako vacho ndiani nani uyu nemukoma wake wanditoda wasaka kumba mukumu upi uyo nemukoma wake mukuru asara kumba sevambolodza navo ndovanoroya navo zvichireva ndovanoroya navo nduti ndizvozvo aiwa pindirai mubvunza ndo vamunoroya nayo ndiwova here ndiwo andairoya garinyao kuti vaiti saka aishedza mumwe ndevana ava imimi manga musinitengaite zvokuroya vana ndo vaiti handi muchinoroya pamwe vaitwa nhongamiri ivo vaitwa muroya wacho musagadzise nyaya ndati imimi vana ndo vaikutungamirirai kunoroya dai vasingakushedzei maisabuda akuchemera uchibva ipo kufungura kuvatukana aikudana iwo uchinzwa ubva watovhura apo ubva watuka ndobvanateerera kuti varikuita asi handina kushanda iwona iwepo nawana mbanda dafundisa mnango saka iyewe nevana akadzidzisa mumwe kuroya ndiani pakati penyu iyewe nevana umwe ndinozvarwa nawo pindirai mubvunza ambuya hanzi nasekuru imimi nevana akadzidzisa mumwe kuroya ndiani ndimai wacho ndimaika mai vacho ndivapi inini wacho ndimai wacho
Hapa ufuna usiya ufiti saka pa muzukuru wafunga here kuti usiye uroyi wache handitohudi ngokuti kana ndotopuga makapamuna mari kuti handidi mweya wekushandiswa neusiku handidi mweya wekupamba kuenda kuda unondipa jambwa nemunyama handitodi izvozvo saka manje kopesa pakurarama nazvo apa ndaiziveiko sekuru mazviita henyu mwari watomodzira mupano watangira pakuziva panapa kuti unoloya shokora kuti unoloya wazivira panapa makuti sekuru maita henyu aya maprofita ainyepa panapa munogona kuzongobvaka muenda kumberiko munoti sekuru nyakata yane vainyepa nekuti muri kuti maprofita akatanga kukubata vainyepa ngeumwe akatozitaura izvozvo asi pamwe pesa asi imimi hamusi iwopo wekaunzarini ndoipiti asi iwe peche zvako hauziye kuti uri muroyi iwe pachako hauziye kuti uri muroyi pamusoro endimbopindura wangu mbuya musati muprofita ndiye akatanga kubata ivo midzimu yaibuda mumusha yakayeneka ikati mbuya makure atakwenda nekuda kwekuti mumusha munomu maita mweya wechinyi mweya wakashata mweya weuroyi hatichakwanisi kugara munomu mukapumwa kuzi mauraya chimusoro mukapumwa kuzi mauraya baba wabhigi mukariri handitika saka kwese ikokoko hausi mumoyi here ndiye Peter takatovaka kumodza uda kutovaka kumozambiki yabata handishaindida kuti mirai uri muzukuru teera zvaruta muzukuru saka pese ipapa pamakapumwa kuti wauraya chimusoro wauraya baba wabhigi pese ipapa pandiri kwakurupumwa uroyi dakurupumwa uroyi mwanangu saka musati madzibaba ndiye akatanga kubata iba noti chero midzimu chaimi makatotsanangura mega mukati sekurandisena akabuda akati ini ndakwenda nekuti mumusha muno hamuchadini hamuchagariki nenyaya yeuroyi saka musati muprofita uyu ndiye akatanga kukubata yega nekuti imimi mega munotofunga kutoti chero pamakaenda kunhamo yachimusoro makataura kuti vanhu vese waingokutizai wachiti mai makuraya ndiye chinyi ndiye muroyi muka kwababa wabhigi mukanzi ndimi maurayani baba wabhigi mai chinyama akauya akakutaurirai kuti imimi pane hari iri pamoto pako yatinobikira nyama dzadziri nyaya dzeuroyi dzese idzi asi nhau yekuti mi maisazviisa mumusoro kana kuti pamwe maizviignowa asi saka musati ndatikatanga kubatwa namadzibaba uroyiba iyo kai muzukuru ari kunyepa here kuti mudzimu wakatama musha uchiti maita mweya weuroyi muno achireva imimi vagara kumozambiki havana kuti imimi handishaindida kuti vakandauraya vadini vapfuke kuti nyika izvo zivoti ndiri muroyi hazvokwadi nhasa ndiripo vanhu vakauraya vangani nditoti vamuzivairiwo vanhu vakauraya vangani chimusoroyo naiye baba wabhege mukare izvi vari tu chete amene mberi kwacho vandisiziba ndinoye papa asi tu ava ndovandida kutousiya sekuruaeri pamwari kana ndivheneke mukati mwangu ndiri muroyi mutondipa jambwa nemunyama po ndisikagara zvakanaka mukati memusha wangu ndikupamba munyika nditonzi ndiri muroyi saka ndiri muroyi handirambiba ndikuti andakatosununguka chaiko saka chii nechii chaunoshandisa pakuroya sekuru vawane kukubatsira dzimwe zvinenge rikuita zvindoziva kuti ndamukachipepocho chimbarudzana chani saka iro dhimoni racho rinokubata muzukuru rinoshandisa chombo chipi chaunozivawo chikuroya nacho padhimoni rinokubata handizivi rinoshandisa chipi kuti ndiritori nemutemo wekutoti pamba pangu seku nditopamba pangu ndinoda kuti ini handibikisa na6 o'clock handidi ngekuti ndiyo nguva yepamba waroyi ndekuti ndaizvona musha unongoenda kubasa unozobika sei nguva iyo inenge yakwana vazukuru uyu tambata hatidi kutenderera uyu muroyi uroyi hwake hwakaipa haudi chakanaka chokutanga asati aroya iyeme vazukuru akaroya mwana wake uyu zvikanzi izvo zvinasekuru chimutarisa izvo zvari kutambudzika chaizvo kumashure anzi angari munhu chaiye aiverengwa pavanhu anga ane pfuma yake mukati meruoko rwake motokari
Hapana chani. Ilo zvane chii chaanacho Nenjinga kana bhasikoro chairo sabato anchita kuruira mbona. bhutsu dzinoita kuti ukumbira kune vamwe Zvimukomeza zvimwe zvinokufadza here izvozvo zvaitonditambudza mukati memwoyo kana ndindaitotumira pamwe mari yatime pamwe yekuti zvaindirwadza mukati memwoyo wangu zvichii chiri kumboitika pakati Matani wepo chiroze ndwepo. zvinokurwadza sei iyewe kuti ndiwe unomuroya ndinomuroyazve zviri chakanaka hazina chakanaka ba Chani. hanzi Ndimoni idhimoniro uroyi ayo zvakanaka ndomupadzamwa nemunyama kuti ndopadzamwa nemunyama chaizvandidi Una njoka mbagona na vana. une nyoka muzukuru inorara nevana inoshandisa vana vakuita vakadzi isu pana pane umhandara wacho atitombozivi kuti umhandara wakaimba handitomboziva Vachosona njoka. zvakabviswa nenyoka ndakasomuona ndakatikumondai kuti vadzimai buda mushoma vedzi pasondo pega pega ndaine vana nevazukuru kuzavatarisa so ndakasomuona akadaro anonyapatiko ukamona muzukuru asisina umhandara nyoka yarova yapedza zvakanaka sekuru aiva unomusikanzwa Zvakunoinzwa machita. hazvina kunaka muzukuru zvaunoita inzwawo tsitsi munounda tsitsiri chokwadi muroyi hana tsitsi tombadzamwa nemunyama kuti akapanizve chinzwa muzukuru Kana yamba kanya kuina ukari na mazina na kufasa. ndanga ndatanga nawo yako ndakagumbuka sa aiko zvo ndapesera ndakutofara hangu tichitaura chigumbu chii chachabata sekuru chatozopera Reka tikutandise. zvakanaka sekuru vatai varega tikubatsire tikubvise uroyi hwacho ndizvozvo ngaubviswe chiri kumba kuchinobviswako chinyoka chii chapedza vana kuita vakadzi chii izvozvo chaizvanuye padiko ngachibviswe kubva muswa Ufiti upasa manyazi. Ufiti wepo wakupita kalodza. Wana nekechiro. uroyi unonyadzisa iwe uroyi unoroya vana vevaridzi Unafamilia na vasiri vako unokamba here nandapita izvozvi kubva muswa bhasekuru Ndikulea una familia na sekuru vari ndiri kubvunza kuti unokamba here nawo avo handina kukamba nawo be mwana mukwamba mwana wako zvaitondirwadza Namboti uchita moda umwe wewe. chirega kuita muitiro iwoyo muzukuru Ito zvawapikira mowa mukati mamwe uchimamisa muropa nchani. icho chamaibikira doro mukati memusha uchinwisa ropa chii handizvisi ndakatozvidaiti zvinozikana mudzi womushazvo ndaizive iweni Akapika mbani. aibika doro racho ndiani abika doro ndini ndaitokumbirwawo vaitobvisa mutete kutondikumbirawo kuti muri mwana wamuridzi doro arikubika asiri pamuasi mwana kuti zozopuwa mhosva mangwana Mpepo zaukhala nazo kwana tamburani. mhepo Zipate kwana. dziri kubata kuvana nokuda kwei kwamadhimoni yazvo mwene zvaibata mweya yakaipa sina chakanaka ba handidini kuti vachokwati pamberi pamwari kana pamena matangu zvinotaura izvozvo indoti ichidwa Umpemhera yako. unonamata ndinoenda kwamwazhaini Chadidi. ichokwadi here kuti unonamata ini ndaiti ndiri kunamata Akuri chadidi umpemhera. hanzi kutaura chokwadi chakochi pamwoyo pako unonamata here nemwoyo wako chaiwo ini ndikati kana zuva richisha ndichatosvika handitobiki putsiri moto mchinamata aiwa hatibikisa zvasvike zvinopisa sakati nekuda kwokunamata asi munozaire kodhimoni iri ndaiona here mwana wangu ndapota mundisungurire ambuya hamusi kuziva kuti vana venyu vari kutambudzwa nei vese vavana hamusi kuti vari kutambudzwa nei ipapo vana venyu ava hamusi kuziva kuti chichiri kuvatambudza ndaitoti pamwe zvandaibata mukati mezvinhu zvakutambudza vana vangu ndisati imi pachenyu nemwoyo nekunamata kwenyu hamuzive chiri kutambudza vana venyu ndinoziva zvekuti ndakandakuenda chii chiri kutambudza vana venyu ndaitoti pamwe zvandaiomberera chii chiri kutambudza vana venyu ngatimbosiyai zvekuti munoroya chii chiri kutambudza vana venyu wedhiro ndoziva kuti izwiro ndofunga hamusonyanya kuda kurinzwa stirei tomboisa pasai rekuroya torisa pasai chii chiri kutambudza vana venyu chinyanya kutambudza vana vangu vari kubudirwa vese nei nemweya iyoyo yoti chii kana yabuda mweya imwe itotondibuda itondirongerwa zvakanaka mbuya mangu mweya
gadzirisai ichi musha tonderai kuti taiso kuti endai motsvage gadzirisai musha gadzirisai chii chakakanganisa taikutumai kuti endai motsvage n'anga inovheneka ichiona zvemukati mukati chinobata n'anga inobata zvemusha munomu ing'anga kuti vamwe vaizobva vadzingirwa ngauya atadza kunyatsovheneka bande racho vadzingirwa vaibva kumhanya sho mbuya yanyu pane basa iwe uri muzukuru uri mwana vazukuru yesa alright mirai iwe muzukuru uyo number 2 chii chiri kukunetsa taura kubva pekutanga teerera mbuya zvitaura nemuzukuru wenyu ini nyaya yakatanga wandinetsa takandokura mumusha umu muchibikwa madoro but pakatanga wandivhiringidza ndepekuti pakashayika mukoma wangu mukoma akashayika chichi pakazobuda umwe mudzimu ukati ini hamupepuki ngei maoda kubikira mashaya enyu euroi yabva kobaya munhu komawabikira mhamba saka kubva ipapo zvakatamba zvinondondinetsa ndazoonawo mukomana wangu ndaenda kororwa anoti handina kuwana uri mhandara saka zvakazvaramba zvinondondishungurudza kuuya bva tachibuda saka kubuda kwakaita mashaya emumusha akati endai munamata mubviswe nyora dzeuroi dziri mumusha noti mumusha maita uroi wazukuru wese makatemerwa nyora musha ugezwe wana wakwambo vaende kudzimba dzavo saka zvino zvaindoramba zvindodinetsa tindoona wanin'ina wangu wese wakupera udonha hapana anga asingabudiviba hanzvadzi yangu dzisi dzindopera ndodonha dzichitaura chinhu chimwe chochizi mbuya unoita sei unozviziva saka zvinhu zvaindotinetsa asi taida kuti kandauti mbuya timutange mbuya teni ndinonamata imi ndimusunamata vangati teii saka ndo paindotinetsa kusvika tazondosvikawo kusvika pana ndopa takazotaurwa chokwadi kusvika mbuya vange vari pana mazvinzi wambuya muchinamata kwamwasha vana vachiti vasukuru vachiti ambuya ngatifambei muchiramba muchindirese hanzi hamuna mboni ngatifambei hanzi hamuna mbawo dzakambuya chinonetsa mbuya aida kutaurirwa zune dambudziko vanoitodonha vatori pamapaiwewe ulipe chakudziva wati hauna chauri kuziva mambo yomori ati wepo ndoyangana atsikana udamyangana uya pamashure apa wambotaura ukati ndiyo waenda kunotarisa vanasikana kuti vakakwana here mumhandara ukanomtarisa ukamona akaita sei iye ndakatobibi ndiyo ndakaona akadhikira asina kugwanawo akada kumana namamuna angasangana nemurume haana kusangana nemurume ndakatoti pamwe sei vakuru vaiti kwaziyo uona mwana akadaro pasaizi yake pamwe akajimhepo inenge yakamudya ndo zvandakatoita undi aitumwa nevakuru vaibuda mushamu sandakaenda kotarisa ndaitarisa pasono pega pega mhepo yaufiti mhepo yeuroi yeuroi mfiti yombani muroi wacho ndiani ndini mai makuru yavosha apa kuzungura chani leo mushibadambura chetozvikamadambura chetopedza kuti musha kwedu kwandakazvarwa varoi vanga vari yoshuwa wakapedza kuzo asi wanga uriwo kureva kumusha kwedu kwandakazvarwa pamwe ndakandoti nayambuya pane here pamakanyambonyatsoziva kuti apa ndakuroya ndine zuva rimwe iroro nderipi zuva rimwe randakarota ndiri kufamba ndisina kudini rimwe ndisina kupfeka kana kuti china kabva kozvipopura ndibva ndamuka ndikandikuta ndisina kupfeka hembe ndiri kufamba kuenda satani ndakuziva takati handidi ndachose bva ndapopota bva ndapoga mabhanana mata ndibva zvapera ndobva ndazoenda kune mwe mukadzi wekumasowe zvikanzi chokwadi maiyo muri kushandiswa ndikati zvakanaka nzendai motenge jira chena netambura mukaka timugeze timupane nyora mutotemewa mwiri wenyu wakatakura kurema nenyora dzaminadzo masi hamuna zvamuruziya tiri muchipinge chipunga tikaparwa nei musikana wangu asina kuasiri pana takaparwa tese nyora anditi ko ava zukuru makambozwa nyaya vazukuru vaidona kana vamwe vanhu vaidona mumusha menyu makambozwa nezvavo vana vaidona neapa tingabwese sopanoo zvakaizvozvitoona kuwadoneza mhepo dzacho tidzidane tidane mhepo dzacho izvozvi anodona kunze kwangu basi ndinisambobva ndakabudika muzukuru sekuru vati tochiita tone mhepo dziuye tone
Ndiwani? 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 Nambodo bwera na chia. Ndiwani usawe ne asha. Tudakuziva ndiwani? Ine ndauya ine mubvunzei kuti zvaari kupikisana nezviri kutaurwa mukati medare rino. Nhaiwe Chiramwewa, haundizive here? Makore mangani uchindishandisa ini ndichikushandisa, ko nhasi uri kureva kuti haundizive? Handina kukuudza here kuti rongedza zvinhu zvangu zvese ndiende? Haundizive? Reva, ndio kule. Ndimuri kubvunza wangu. Ndise kumagamba nazo zvinhu zvazvo. Ukudziva umudziva muntu. Urikuziva here munhu? Kutamba naika. Ndise kumagamba. Haundizive? Handizve. Haundizive here? Ndati dai Bvunzai imi ambuya. haundizive? Ko nhasi uri kubvunzwa uchiramba sei? Wanga usingandishandisi here? Ndandisingashandi newe? Zvese kwawaindituma ndanga ndisingaendi here? Dai. Ndoda kuti utaure chokwadi, kwete kuti sekuru avo ndakakuudza uri mukati memusha wako. Ndikati handichada kugara panguva yawaindipa zvawaindipa, taigarisana zvakanaka. Uri kuzvinzwa? Ndikasvika panguva yokuti hauchandipa zvawaindipa, waindibikira hwahwa uchindipa madoro ndichinwara pakanhaika. Ukazosvika panguva yokuti ndakakuudza kuti mbudzi dzawaindipa handichada, ndakuda ropa revanhu. Handipo pakatanga kufiwa mukati memusha wako here? Saka nhasi uno uri kuti haundizive iwe zvafamba sei? Uda kuti uzope vana ava wagere uzovape mhosva, iwe uchiziva kuti uroyi hwakatangira kudzinza kwako. Amai vako iwe vairoya iwe? Ungazviziva? Vakoma vako vanga vairoya iwe? Wedzinza rako vese vanoroya, unazviziva? Saka nhasi uno uri kunzenzurisa vanhu wagere mukati memusha uno uchiti haundizive sei? Waitoshandisa murume wako, chirume chako anga wakachipeta iwe nemushonga takachipeta kuti atadze kuziva kuti chii chiri kuitika. Akatambira uchimubikisa hwahwa uchiti ndezvekumusha kwamakure. Uri kuzvinzwa? Chiramwiwa, regedza kuda kuti nditaure zvakawanda. Wazvinzwa? Nkhani mwekuidzione. Nawe utaurwa uri kuiziva here? Wazvinzwa? Kuti vaibike ndaibika kuti vaibika raimoto pazvo. Kuti ukarodza nawe. Kuti wairoya Patisa nchito. nemweya uri apa kuishandisa mweya. Ndiwe wakatipa kuti tigere pano. Patigere pano ndiwe wakati tishande naye mwana we. Upi. Iwe wakabva wakatakura kubva kumusha kwako, unazviziva? Mapedza ndapandatenda manje. Uri kuti watenda chii? Ndani chawanga usingazive here? Ndaitora siyo ndaitopa mutamundu. Ko vatete vako zvavaipedza mumazuva vakarara vakaswatuka, wakanga uri mudzimu kai rudzi? Ndiko kutaura zvo. Ndatenda sekuru. Zvakuti undiudze kuti chitsva chauri kuramba pano. Urwere hwaiita mwana wako chibondokoto rwakatanga huri panani? Vaudze dare rese rizive. Ukaita zvekutamba nasekuru avo, manje ini handichada. Nokuti unoziva here kuti wekumusha kwako vane mhosva yemurume wako waakauraya iwe? Ndiwe wakauraya murume wako iwe? Usarambe. Wazvinzwa? Vanhu vese vakafa mumusha mako makure ndiwe wakauraya, hatisi taibaya isu. Wazvinzwa? Maita zvakanaka nekuti mataunda zoziva manje. Wakunyepera vanhu kuti hautizive. Ko murume uri waireva kuti murume ane hasha wandataura naye, waitaurana neni kuti waindivhara uchiti ndinokumirira. Kana ndisingachada handide. Wazvinzwa? Handichada kugara mumusha mevaridzi. Onekera zvinhu zvako uende. Wazvinzwa? Ndiende dzokesa kune vedzinza rako wakazvitambira wega nemaoko ako iwe. Hauna here pawakamboenda ukanzirongedza mbesa dzose? Wakuenda futi kunodzitora kudzidzokesa futi mukati mewaridzi memusha wawaridzi.
hauna here ko zvauri kunzvengera pakafa sisi wako iwe nakukubvunza chinhu sisi wako wakafa iwe rusero rwamakacherera kunze kwemukowa rwaireva kuti kudi rwakagagurirwe chii ko nhasi uno zvawakautambira futi nemaoko ako mairi ndakazozvifunga baba regedza kuda kuitisa vanhu mapenzi wazvinzwa wazvinzwa wekudzinza kwako anondiziveni ende musha menyu zvaivaeko wazvinzwa kubva kuna tete wako amai vako kwababa vako zvakanga zviriko zvazvakabata kuna vatete wako hanzvadzi yababa madzitete ako ese anoroya hakuna asingamuki kubva kuna mai vako wedzinza rako vese vazukuru makazvita imi ndakambokuitai mututu ndakabvira kutenda namwari ngokuti ndabuda pachena ndasachandaiziva ndakabuda ambuya sekuru wanyatsoti kana muchiramba muchiramba regai ndishedze mhepo yamunoroya nayo izvo kaizvo saka muzvizive zvese zvakaitorwa iwe ndiwo wakati papa mwana wako ukati ndindakura kunyepa here kunyepa here kunyepa here zvitaura uku kunyepa here saka ndaiti zvinhu zvese zviri kubva kune vana wese zvezvangu nokuti ndiwe wanga wakatipa iwe wazvinzwa wapedza pfuma yanga iri muruoko rwomwana uyu uchishanda basa nemhepo yakaipa iri aitoti ndikubirira baba vangu do hapana chaasingazive uchengeta ndiani hapana chausingazive iwe nyangwe mwana akakugumburisa waitisimudza iwe kuti tende kunobaya unazviziva kuchitika imfa uye akakhala kudziva rufu rwaitirwa nakuitika ngwati memusha iyewe waitoziva kuti nenge ari kufa handizvo here ndizvo waitotaura kuti vamwe pacho aitouya koisa munamato kuti ndaona pane zvidoitika panapa mbeyaitsanya ziso rakaita tenda sekuru wagere mukati memusha uyu kubva musi wakupa hauna chaucharota iwe ucharota chii hauchina usaramba zvako isu hatichina masimba takakuudza kupa kwako kuti hatichina simba wazvinzwa kana uchitemba kuti isu tichakurwira manje wawakadyaka ndiwe wakutoziva kuti uchaita sei nekuti isu usambopomera zvako vana vagere hauna madzidza nawo wazvinzwa unoziva here kuti mumusha mawakarorwa imhosva wakauraya murume iwe uri kuzviziva wazvizunguru chawakariga iva unoziva kuti imhosva vanga wakatipa uchiti mwana wezviro zvedu wopedza wotituma futi kuti tiende kunobaya unozviziva imhosva iyoyo hakuna mwana asina dzinza waishandiswa iwe sunongura zvona zvese zvigere mukati memusha unoivi mwana agere apa wakamuturira zvese zvimabvuri zvese zvavanhu wakatura ipapo unozviziva ukatadza kuri pamhosva yako hameni asi mune chitema kubvira kuyakuuza makaramba mbuya handi chitema imi zvinhu izvi makadaungondipa ndakarorwa kwajokota ndingadai ndakarorwa musha umwe kupa chii zvirutaura apa handizvo zvakanditera kwajokota here zvikanditera kundibvisa kumurume kwandaa ndakarorwa kuti uyo ite mukadzi wamwe asi ndakarambawo ndikati handasi muchabvuma mirai vachedze zvimwe futi mirai mati manga muchitenderera iwe taura naye ndivani
Nduani taura tinzo. Taura nduani. Taura nduani. Nduani. Taura. Nduani. Lakimo. Unomziya? Gotwera ndakabara ukomana waye. Yeah, taura ine gotwera. Taura ina. Mai. Ndauya. Taurai. Wanu wese. Asivo. Wakagara. Wachinzwa. Denziwe. Sawa. Mai. Amuna. Kundirongedzera ere. Mari. Yamakantipa. Netsono. Dzemakandirongedzera. Mukatungamidza mukadzi wangu inini kuti ndiye akandiuraya asi asiri akandiuraya. Mai ndimi makandiuraya. Matswere mai taurai mukati medare vanhu vachinzwa machinzwa mai. Wamuziva kuyapa? Wamuzivera kutaura hapo. Yangu yaita ngari kubva kwari kugara kwachoko. Akati angaigara. Unampasa tunakulewa. Wakamupa ere zvekutaurwa izvi. Singano nakubiri. Tsono nemari wakamupa. Mari takatatengesa mabhanana. Kuti bhinzi ndandatengesa ndizinga mabhanana ere peno. Yokanga ari mabuchinza adika nemari yakadini ere. Ida kuenda iyi yakadini yakabatana kuye mayusa ndongo yangu ya mayusa. Iuye mabhonda achadi sadika ndo banati andazi yake hapa. Mari wa mwasika umsikana hapa. Inina hapa. Iye lake hapa. Ndikanzima hiyo mwana ndida iko na mishana yeno. Makampa here zvaataura. Zvemari ndakabva kuti mari yangu ndiyayo. Makampa here zvinhu zvese zvaataura. Aripo chimvudzi ari kunyemba. Makampa here zvinhu zvese zvaataura. Mari ndakampa ndikazozore. Nechifuti. Tsono ndiye akatokupa. Nechifuti. Nechifuti. Makampa zvese mari netsono. Aiwa tsono ndakamba ndangari zvari mwerega wakuto ati kumba kwangu uda tsono. Tsono makamupa here. Ndakampa tsono. Mari makamupa here. Ndakampa ndikazoipuwa mutariga munhu ndikazoipuwa nemukadzi wacho. Ari kuti iye makatungamidza mukadzi wangu kuti azonza ndiye akandiuraya imi murimi. Hongu kana kuti kwete. Zvakambotaurika mara. Uyo aripo. Taurai naye. Ndikatoti kunyepa kumutunga. Taurai naye. Chadidi chakwepo. Chadidi one. Pachokwadi chako kunyepa here kana kuti chokwadi. Tinoda kupedza nawe iti vhare mepwedzi. Zvekuti vanhu vakajuga ndo anza chiripo. Bvunzai. Bvunzai koko. kuti nditakakuuraya here. Ndindakakuuraya. Ndimi amai makandiuraya. Nemadiri andaigwidza aya lake. Amai. Taurai mukati medare. Ndiri kutaura mwana. Vanhu vachinzwa. Ndizvozvo. Muri kuzvinzwa mai. Musade kuramba. Andirambi vachirambi zvekuti nedhimoni riri pamwe ndorikudabata John kudya sadzi kudya vana vangu kudya vana vangu ndodafara nani muzukuru nkani aufiti kukudzeva ne nawe uri kuiziva kuti kwete ndakadya mwana wangu ndinoroya ka nkani chete kuya ndona akatutaura chete muzukuru usanzvenge mwana wangu kumutara stage chete semwana wako aindida chekuti panhu akaveka chikuti pamakumbo saka makamudyirei mwacho kudai dhimoni zvendaizive kuti ndakadyire mwana wangu ini mweya isingati chakanaka ba mweya irima dhimoni iri rakaipa makahirwa urombo baba dai naisenzo sori yako lake asi akazoya muhope kamwe kanzi maiyo sori yenye usatambudzike ba ndandaikopa mukadzi wangu rege zvine pane zvandakaita ndiyatoni pane nzimbe ndiokamuka ndikamuti andozomuruka kuti zvekuti ba saka pane zvataurwa nemhepo mbiri idzi mune zvamunopokana nazvo. Hapana chandinoramba ngekuti kugarwa ndikatogara kuti mweya yarima yakatogara mandimo ndichiti ndiri mutsvene nakita ndikatogarwa nemweya yarima saka anga mainetsai ndakakutadzireko mukadzi wangu ndakakutadzireko mukadzi wangu hapana chamakandita waindishungurudza ukandipa porichi ndakabika ukandibvunza iwe uchiti wakutere zvaita ukandika ukandipindura iwe ukati zvaita ndiani wakutaura naye muri mungu wataura zvemanetsai saka ndabva nepolisi yataura ndikuona ndakaenda ndakaguta polisi andisida mabva kundipatiri makaisa chimpolisi akadirova vako makaisa impolisi dhimoni rakaisa uile hamubvunzei wotaura makaisai mudhimoni makaisai polisi ndakabika dika mainetsai
Ndikundonyepera ngwari pambepe dai. Wadimona yakagara uzi munhu akangabudikwa ka haazoti atozoti baparara apa amuchizaitika munomba saka tidatsire mutita kuti sematambwa atangwa ngezvekwamajonga Kwakapiwa porridge wakuyo usukuziva baiwewe. Kuti utimwe upiwa porridge undipe iwe usuziva kwarakabva porridge. ndindakaenda ndega ndakakumira kuporridge murume wangu dai muda mai Mane tsai. Mbuya. Kwazi makapiwa porridge saka zvakafamba sei makaenda kopiwa kana ndobva makaunzirwa. saka ndikubvunza ndakaenda Asi amuzviziva kuti makapiwa makapa sekuru porridge. indaitoti ndindakabika handimazuva ndakapoa Amakatsukura porridge mimi zvafamba sei makangoona rapo ere kana kuti inini ndinodairawo panyaya yeporridge. Maiyo baba wakamuka makuseni wangu wasina nepapa ari kuwarwadza. Watomuka musikana yakabva auya nemuroro yedu uyatobva kwamutare vati ndaunzira sekuru hembe. Sekuru ototora hembe dzadzaunzwa nemuzukuru watopfeka ototi muzukuru aita ako basa. Saka tapedza wakabva wakwira mumba kwangu. Maiyo bhati hauna bika ere tii ndipopo baba bhandati tii imotorai mudi mumbe bhatomupa tii. Saka isusu newe mwese tekawatati ngatidzike kwamai kurumba kwasisi wangu totandare tiri ikono. Maiyo bwasara uri kumba. Nguwa mai akabva adzika uri umhanyo. Zvikazi iwe uya pano kutaura inini. Ndikati kunei? Zvikazi ndotonibatirawo ndopa baba porridge. Ini bobote watonenzala ere baba wabva uya wamwati mai manje. Plus shuga yawe inocontrolwa nei nechikafu. Saka wati ndakuda porridge ere zvikazi uya kuno. Ini vandatosvika ndisvike baba anga atobviswa pamubhedha paanga akagara pachituru akaita zvekudai. Tauro riri pamberi pake. Mayo ndakangona akakapu kakaine porridge. Handiti rakazara. Zvikazi oisa makura imwe porridge. Baba bwatambira kapu iya yeporridge. Kutambira kwakaita wakabva hangu. Zvikazi basi atushoma. Zvikazi aiwa mai batotenedzana. Zvikazi kutira itwe semunhu mukuru. Baba batokutira. Bati azvisaita here. Zvikaindi mai zvaita kana uchirara henyu zvinoita. Baba akabvaita ungadirwa mugomo wemvura. Ini vanatoti baba asimadya maanenzara kani kubva madikitira kudai mama akuziya baba anozokwanisa kudini kupindura baba andozvikanda pamubhedha. Ini vanangoti zvangondinesa saka baba kuranguti anga anenzara here. Vandatodzika nguwa mhaendo pakabvadzoka zvikazi iwe uyaone zvakuita baba wako handichagoni umusimudza uya ndimupindi muri ndinobvisa baba juzi zvadini. Ndakava ndasvika kuda ndisimudze baba wangu wasingachagoni kusimudzika. Ndopakabva akangojamura kamwe bvatovhara muromo wake. Ndopatakasitodaidzwawo vamwe kwatozi babadi asha ndomafira akaita amboyanidzai muporridge makanga mine muporridge makanga mine amboyanidzai ndikuti mamine muto izvo ekuti akaura sema prasakanga aramba handiti baporridge kanoida kurovarova hako makanga muporridge makanga mine ndimunhu akaisa uto izvo muporridge makanga mine makanga maiswei mudiko muporridge Makaiswa mushonga. Ndini. Wakaiswa mushonga. Wako undipa iwe. Ndini ndakatsvaga mushonga. Nomwe wako. Wangosutaurere zure. Inongoda ndazwa muzvoda ndazvoita. Takarekodha tinazvo. amaenedzai muda kusunungura mhuri yenyu here inini utachokwadi pamberi pamwana kudaiwo ndike ndikuti vana vangu ngavagadzirwe vapone saka vanogadzirwa sei kana muchiramba zvinozvekuramba bangu ndazobata chokwadi kuti ndangisa dhimoni ulo ndakabereswa musha kwangu handichamborambiba futi kunyepera kuti waitida wanga usikandirowi here kurova kudii wanga usikandirowi kuti uri unyanya uyisa vamwe wakafa haufi nei mainetsai taura chokwadi bvunza vana vangu vanokutaurira bvunza mai Carlos anokutaurira kuti ndaimudaidza iwe wabuda iwe nemuzukuru wangu Melody unobviziwa pakazofa baba baba akabva atidaidza imi mama enda kuchechi vaatidaidza zvikazi vana wangu uye pano ndatinimutaurire zvamunozwa nini tichiti handoti sadza masikati inenge ndisingadiba ndinopiwa munya kubva musondore kubva musi wa 1 svika musi wa 30 ndiri uya munya aiwanyu ndichiti ndibhako munya handoti ndinenge ndisingadi sadza rupisa
mai ako anondirowa kuti uri uhisa maningi yo uchinyepera kuti uri uhwara. Saka inini ndakuramba hangu kudini kuya sadza. Asi kana auya musazomutaurire. Saka isusu takabva tamudaidza imi maiyo baba murutondera takabva tamudaidza tikati maiyo sei baba ruti inini ndakuramba chikafu pamusana penyu mukati futseke mukamusati anyoka zvawatotaura ndiro sadza wagumisira bikirwa sadza ndini uchabikirwa newana wako iwo musoche baba akatendera nemazira angaita zvemboita murumba murumo musoche baba madzisa akanga asikachani kuda kuti aende kutenda mukati uchatendera uri wakatendera neuibva mandomusiya akadaro ngasibabo amainetsai amainetsai asi murumangu zvekuti ndaimuruma murume maimuda murumangu murume maimuda pakutikwanzisa ngatimbobvisai zvimwe zvese kana kuti maimuro asi mubvunzo uri kuti muporiji makanga muine chii mukapedza ipapo todzokera na sekuru nyakatayani mopedza dare kana musingadi amuri sekuru nyakatayana kuti vanokuita sei muporiji rakapedzera kudyiwa nababa anetsai makanga muine chii makaiswa mushonga uruine kuti abva pedzisa murumangu nemadhimoni makaiswa nani madhimoni ari pamwiri pangu ndovakanotsvaka dhimoni ndotsvaka mishonga ndobva raisa ndobva manzi amainetsai bika poriji dhimoni ndo raikudzai dhimoni rakati enda kutsvaka mishonga handiti ndobva rati bika poriji imakateerera ndizvo mirai ndizvozvo here dhimoni ndo raikudzai zvekuita ndobva mabika poriji ndobva maisa mushonga ndobva mazoshedza mwana wanyu kuti hatipe baba poriji wakanga alright wakanga uri mushonga wei wakanga uri mushonga wei wamakaisa muporiji muchipa baba anetsai handizivi kuti kana nhasi unomukati ndochera mushonga wokuuraya munhu chokwadi ndingakunyepera ndazvinzwa asi mushonga wamaipa baba anetsai musi iwoyo wakanga uri wei wakatsvagwa nedhimoni kana richiti ndewei andakapedza nditakaita basa rakatopedzisa kamwana umwe kupedza kuita sei uraya rakapedzisa zvemurume wangu zvitaidanana taira pamunhu kudaira wako munhu mukuru ndekupi ndikoku ari kudavira hapana chaari kuvanza mashi nkani kumalini zvintu zvimalalini nankani basi asi zvinhu hazvipere nenhau chete zvimana kuchitidwa zvotopera nokunge zvaitwa zvashanda vese vari kubudirwa nemhepo dzakaipa idzi mhepo idzi dzofanira kutokamurwa paropa ravo vasarasisira mhepo vabatsirwe vagare mune zvakanaka iweyo pomochoke ufiti pana iweyo iyewe zvekare uroyi paropa rako utame mbuya ndakamutadzireko mbuya mbuya ndakamutadzireko mbuya mbuya ndakamutadzirei mbuya mbana kuya ndiani uyu muzukuru mwana wake mbuya ndiri rombe mbuya ndisina chendinacho ndiyo chete muzukuru wenyu chete semaziya iye kuti ndiuyu ari kutaura makamutadzira chii muzukuru hanzi nemuzukuru ndakakutadzirai chii taurai naye ndakamutadzira chii ndakati mauroiwa harare hazi kureinoikura ndege aitogara kumba kuhanza dzangu aigara kumba kuhanza dzangu harare hanzi nemuzukuru ambuya hanzi ndakakutadzirei apindurai muzukuru ini ndiringosisa shoko hanzi nemuzukuru ndakakutadzirei handina idhimoni risina chakanaka ba sika chakanaka ba muzukuru wangu richard hei idhimoni mwayarima sika chakanaka ba ndandisingado kuraramira mbuya ndo nhasi zvawada kurarama ndiitewo mushonga kuti madhimoni ndezvaanoita dii munoti dhimoni chinhu chakanaka imwepo zvinokanisa mwenseni mwana wanangu ari bine kuya munatsvakuya mumbibe iye mimose panomu vasina chavataura pane angave nokutaura here pakati penyu vanazvo kana mainetsai munazvo ini hangu ndongotaura hangu pekungoti ininika kuti ndizosvike panapa
haisi nhau yekuti ndiruda kuti ndinyadzise mbuya wangu kana kuti nditi zvinhu zviri pana mbuya wangu kana dai nhasi uno zvaanzi zvaari kuti muroi nditi handichamudi kana kuti handichamudi. Ini ndakakura ndiri mwana aitambudzika kubva ndiri mudiki. Zvakazotanga ndati kurei ndaa musikana aionekerawo ndakatanga kudonha ndichirwara nemadhimoni. Ndichirwara nanhasi ndikatanga kurwadziwa nemusoro munondinzwira tsitsi. Ndinorwadziwa nemusoro. Mumba cheko kungogarawo zvekungoti murume akandiroora, murume akashinga anoziva Mwari. Zvekuti anongoshingirira. Ndakatombosvika pakupenga pakurasika njere. Sekuru wangu ari apa anozviziva akafonerwa. Ndikarara ndakasungwa usiku hwese. Asi chokwadi chandinotaura ndechekuti ndandisingakwanisiba kuti ndinongedze mbuya wangu kuti mbuya muri muroi. Asi waiva baba. Ndaifamba kwakawanda ndichingotaurwa kunzi ndiri kuona wakarerwa mumusha wekwana sekuru. Asi mumusha wekwana sekuru wako wakarema, vamwe vainzvenga asi vamwe vaitaura chokwadi. Saka zvadaro ndaingodaro ndichingodaro kusvikira ndazotorwa nasekuru wangu arapo vachigara neni kusvikira pakuroorwa. Pakuroorwa kwangu inini ndakatombotambudzika kuti ndiite mbereko ndizoite mwana wekutanga wandinayo. Ndakatambudzika. Ndikaendawo pane munhu wekuti anga asiri munhu uyo wekuti in'anga inozikanwa asi ndichisvika akangonditarira akati mhepo iri pana mbuya wako haidi chakanaka. Ndichibva ndadini ndabatsirwa ndo ndazosvika pakuita chini pakuita mwana. Ndobva ndagara mumba chaiko nemurume wangu inini chero murume wangu akagara apa. Ndinopedza kana kuti mwedzi kana 2 months handina kana basa naye. Handitomborina kana shungu naye mumba yemukati. Ndinotonzwa kutomuwenga ndomufunga asi pasi panongosvika manheru. Handina kana basa naye handitombodi. Ende ndiri musikana dzimwe dzenguva ndaitorowa vakomana zvibhakera ndaitoti nandisingatodi kunzwa nezvevakomana. Nanhasi ndo hondo yandinayo mumba mangu iyoyoyo. Ndikatanga kurwara pamwe pacho ndopedzisira ndakurutsa ropa, pamwe pacho ndakungoita zvimwe zvinhu zvekungoti murume wangu kungoshingirira nekuti munhu anonamata. Izvozvi wiki apfuura ndakarwadzirwa nemimba yandakatakura ndichita sekuti ndatova munhu akuda unosununguka. Mai guru anogara naye akazosvika pakundiperekedzwa pane umwe munhu. Asi patakangosvika tangotaurwa nzi endai mogadzirise zvinhu zviri kumusha kwenyu, mhepo iri pana mbuya wenyu ibviswe. Nekuti ikasabviswa pamangwana muchazochema. Saka zvese zvinotaurwa zvekuti hanzi nhasi uno mbuya uroi uri kutaurwa. Ini anotanga unzwira pana ndakatanga unzwa kudhara kubva ndichanamata kumasuo ekupi kwese. Saka inini chandirongoda ndechekuti mbuya wangu asunungurwe. Mbuya wangu ndinotomuda. Mbuya wangu asunungurwe. Baba wanguwo ndoenda kudzinza kwa baba wangu nekuti ndina baba wangu. Ndoenda kuna baba wangu. Tese tisunungurwewo. Mainzwa kambuya? Ndinizwa. Hanzi handakutanga kukubatai kana kunzwa nezvenyu pano, asi ndaitosvika kuzokuudzai. Dai vaitaurawo. Zvamunoziva? Dai vaitaurawo. Asi muchizviziva zvenyu. Mwanangu, asi utuka kana kushoka. Unenge ushandiswa nedhimoni. Izvo zvakaparara wangana unenge kwanzi nedhimoni abachamusiya. Pane mwana kutaura here? Pamusoro iyi. Inini ndine mwana wambuya vakagara. Ndine mwana mukomana basa asara. Mamuri vangani? Takanga tiri vaviri. Tiri vakomana vaviri. Saka handina chandakanga ndisina. Chokwadi yezviro ani mwana wenyu ame? Uyero. Taura yenyu tsana. Zvese ndakanga ndiinazvo. Asi dambudziko rakauya pekuti ndikaroora mukadzi. Ndoroora mukadzi nhasi. Ndotonobvisa pfuma yese kubhadhara. Ndotopuhwa mbudzi yakutendwana natezvara yayo. Imba iyoyo inobva yaparara. Ndoroora ndofunga dzimba idzi dzinopanaita nhati dzakaparara. Ndoenda ndofambawo ndoti rega nditi ndizvitsvage kuti ndizoti chii. Asi pandaingofambawo ndaisvika ndichimbobata zvonzi mai vako maoko anoziva zvawakaita pauri. Saka havambofa wakasungudza musoro kuti iwo upenyu hwako nini hutambanuke. Ndofunga pane pako pandaivavakira imba kumusha uko. Ndichivaka imba zvakanaka munin'ina wangu ari kudzi akafa iye. Akazosvika pakufona akati kuchembere kuno kwaari kugunun'una zvisingaiti. Ataura tedhimo akandivakire kamba kakadai so. Mukoma
mudikine akazosvika pakudini pakusvika pakufa ndofunga kombi yangu imwe yacho ikabhekwa itanga ichauraya vanhu ndikavafonera ndikati amuchemeri ndozvaitika kunoku zvikanzi waida kuti zvisvike kupi asi ndakangodini ndakangonyarara ndakagara nemuzukuru wamanzwa anga achitaura kuti asingagoni kana kufamba kana kuita sei. Iwo muchemberi wakandifonera wakati kurwara kuri kuita muzukuru ndiwe, ndakanzwa kuti wakadini wakaromba. Ndikati handina kana kuwedzera ndakadini ndakabata ini. Ndikadini ndikanyarara tikagara. Ndakazosvika pakuti uyo achirwara kudaro ndakasvika pakutora nokudaidza mai vake vakauya kunokwara ndaigara kuHatfield. Saka ndadaidza mai vacho ndopatakazoronga. Mhepo ibva yazobuda ichiti ndoda kuti mutakure vana muende navo kumusha kuChipinge. Chokwadi ndakarara ndidhiraivha usiku hwese ndikatakura vana vese vazukuru vese ndikaenda kumusha kuti vanoona pakadini pakavekwa baba wavo. Ivo mai vakanga varipo tikaenda tikadzoka ndikadzokera kubasa. Kubva ipapo zvinhu zvangu hazvinazombofamba zvakanaka. Mota yaingoti kungofamba panapa nepayo. Mota nyowani yandabva kuimpota kubva kunze kwenyika uko. Ichingofamba kana kuti 2 months ungodaiwo kwekuti gojoto. Kombi ikaenda kubasa haiuende mari. Kushopu wahodha shopu yakazara naiso kuti unoti mari wanhu wotoshayiwa kuti mari yacho zviri kufamba sei. Saka vakadzi vachingoti ndarora aenda. Asi kwese kwandaingoenda pamwe pandakatombosvika ndakasvika pautaranzi baba handina kuti baba waina mai venyu muroyi asi zvakadini zvakaoma. Ndo mazuva ndakangodini andakangounzwa iwo. Ndakazongorarama ndikati hameno pangu zvichadini. Ndakasvika pakuzosvika pabasa pakupera. Ndikasvika pakusungwa basa rikapera. Rapera zvinhu zvangu zvese ndo pazvakatanga kudini kugara pasi. Ndikaita accident ndikagara muchipatara. Ndakazoenda kumusha ndikanoona muchemberi apo. Ndikati mai ndauya inini kuti chii? Hamusi kuzwa hana yenyu iri kurova kuti honai upfumi hwangu hwaparara. Vakadzi vari kudini ndongorora vachidini vachienda. Tatadi kuti timbofamba. Mai vakandipindura vakanditaura vakati inini kubvisa magemenzi kufambira ndau dzako iwewe hazvidini hazvigoni. Handikwanisi mwanangu. Ndikati asi mai veuyu naava ndo hanzvadzi dziripo 2. Vakati asi mai nauyi kutaurwa nechii? Nemwana wenyu yakadini yakanaka. Matadza nei kuti tifambire nyaya yasekuru. Nokuti upenyu here huri kuramba nekuti iye zvinoda ndatosima kudai. Nai makandiona panguva iyoyo mainzwa tsitsi. Zvekuti zvaisiririsa. Uri kuona muzukuru? Chidapasa zvakwepo zvimbombo zvensini. Chakapa kuti zvinhu zvako zviwire pasi. Ngumweyo. Ndeuyu. Ada kukonza mweyo. Akakugadzira uyu. Kukonza namataka yapasimeteri. Achikugadzira akakugadzira nedhaga repaguva. Kuchitira wensini wankhala baya vari nampota mbwererere. Iri nawo yokuti kune vese vanenge auraya afane kudi kumumukira. Mataka adakonza newepo. Dhaga racho akaligadzira newe kufambia zako pamwe pakakhala pachitika imfa kumpita lini wepo. Nyango iyewe chai paukama hwako pakaitika rufu iyo auendi. Rufu kumpita lini? Nemtima kumenya lini? Kana mwoyo wako chai hautorovere zvirufu unenge watidzira imfa kumara kumwepo kusvika rufu rutodarika. Chikuchitika chimwedzone zvoitika kwete mwese mudzidzira one mese muzviziva pakhala kwachitika fasimenti kwavanhu mwepo uya mbwera one kana chii kwaitika rufu kwenyu uyo anouya here yachitika imfa uya ndobwera mwepo mukumbuka kuti mweurendera baya kana rufu rwaitika uyo asina kuuya pfungwa dzenyu dzeidza kuti aiwa iye ndiye munhu aurachi iwepo ndio udampasa mataka ya kusimiteri udachita zvakuipa pamwana uyu yewe ndiwo wakamba dhaka repaguva asi wakaita zvakaipa pamwana. Muntu akhala apita kufasimento kusimiteri pankhala na vida. Munhu kana akumakuva panenge pane fuma. Fuma yope. Uya tutache tumbomboa. Zvichirati zvake zvawira pasi. Mbombo esa penseni. Ndo zvakamuita zvese zvake zvawira pasi. Kufuna kubasa vana udaro ofisi. Uda kupa vana fuma yehuroyi. Mutakuipa zvonchita. Zvakaipa zvaunoita. Ndiniro ngariende zvachose. Kana chipiri ngariende kutoka baba mwana. Ndodi pa chamwani mwana. Ngariende ngariende. Ko
mwana wenyu abuta dauti sekuru apedze dare tiende vakamirwa panze. Mwana wenyu auya achitaura kuti amai ngatifambirei nawo yeupenyu hwangu. Makamutaura kuti inini ndibvise magemenzi ndifambire nawo yenyu. Ndiani aitaura ndimi kana kuti dhimoni? Ndini ndakabva ndikati chakaita kuti mudare chakaita kuti murambe muchiudza mwana wenyu izvozvo chii? Ini ndakabisa ndakati mana chengechi kuti murume wangu akanditi mai mwana tasaone. Ini ndakagara muhospitali ndikatadza kupona ndakaona zviropa nemapapu zvese zvakaboka ndine shuga ndechizvese asi ndakanga dumbu radai asikachani utoende ndakaponera muchechi ukanga wabuda hako kunyengedzwa nevanhu vanodi yako amena hako mwana akati siyai chechi reka takati ndakatuya kuchechi wadi kupinda kuchechi wakatomboya posto wacho wapedza ukada asi maiziya zvenyu kuti zvataura nasekuru kuti makamugadzira nevhu rekumakuva ndimoni rinoziya mwanangu ndikanga wakabagadzwa nedhimoni hawo zini ndachikamu airo dhimoni nhasi rinonyeperwa rakati baba kunyenda kuti nawe kutaura nasekuru akasike kutanga ndinototi kana ndiri kwandoda kuenda kana ndikanzi indavhiyo yebasa kana kupi ndinototamba torota munhu akafa kana kuti ndichitogeza nemunhu akati akafa saka ndakazobvunzirawo kuna umwe sekuru ndobva ndabvunza ndikati ndozviri kuitika zvikanzi ukaisirwa bvuri remunhu akati remunhu akafa mai vako iwewe ndikutaura handisutaura zvakataurwa sekuru vato vechipiri kana kuti vechitatu kutaura nawe ukanzi mai vako ivo ndo vakauraya munin'ina wako nababa vako saka vakatora mweya yevanhu ivavo kwakuvhara kwabvaisa pauriwo kuti mweya isadzokere pauri ndobva wakupa jambwa nerushambwa nechine munyama nerushavashava kuti chese chaunobata hapana chinodii hapana chinofamba to zvandakati zvokuti iri nazvino zvinotongorota munhu akafa kuti ndotongoona pamwe ari kumberi kwangu akatomira kumberi kwangu kana iri foni yebasa inototambira toti mangwana ndakuenda kubasa ndototambira foni yotonzi ndotoona munhu akafa akutodini anotambira foni yangu ndobva ndatoziva kuti akaugadzira zvakaipa ambeyanetsai chivharai dare iri imimi mega zvabuda mudare mazvinzwa chivharai dare iri muda kuti zvifambiswe sei mhuri yenyu sekunyakatayani vakubatsirei sei? Ndinoda kuti sekunyakatayi ngavabvise dhimoni reuroyi randakaberekeswa vandakabhana kushanga pandakazvarwa ndakaberekeswa riende zvachose zvokumuzivara waridzivara handine mushama mudzi rakarorwawo zvatondirwadza ndi ndakauraya murume wangu wakaidzika mwana wangu vaiti vakasvika kobva vapamanyamakubo rakimo kogara kuvana nevazukuru muda kuti chii? vana kuti vasununguke vagadzirwa vaudzei vaitewo dzimba dzavo zvakanaka taura kuvana taurai kuvana zvamuri kuda kuti zviitike kuvana kweudze zvauda zvivamwe pako zviitike pavari taurira vana muzvikuru zvauri kuda kuti zviitwe pavari zviitwe pavari vati vachenetswe munyama dzavo vabviswe mweya iri kuvapedza vatigisa kukati medzimba dzavana varimowo zvichibva kunani zvichibva kwandiri kuti kana kandishara basa ndabzikisa muzvibepo ngekushangwa majongonda zvaro endaiamshakwadipapo ndinototi amen umwe namwana naumwe varambidza kuenda kana muzukuru wangu kaitoenda munhu akatosimudza musoro achiti utotsvaka uzvibayisa ndo pandiri kuti amai netsai dhimoni hongu ririko asi imimi mwoyo wenyu chaiwo chaiwo wakati shatii ndineurombo kutaura dhimoni riripo asi imimi pachenyu mune mwoyo mukukutu sandinoita manje but aitaurira zvukuru musautainataura izvozvizvi ndinototenda nekuti zvavaripo zvezvo vanika uyu ndakatobati vana vako mazukuru vangu vese nevana vangu vesava mufanika uyu handibva kuti kana handiti pamba pangu unopazasekoro handimutsi unota kuda kwake kana baba wake chaanga asikamutsi kana kudinima handi handimuni kumutsa munhu dai kana ndikafa ndodini asi ndaiti mukaona ndarara ndisisipo vanhu vokwamakureya musabate hembe handiti kuona vangarepo izvo nditopukura kuti ndaizvi ngazvanga zvimwoyo mangu handiti kuona kuti vange varipo pandinenge ndafa vese chikonzero ngekuti hapana wandiziva kuti vese ava vese vakadaiso handakati vazukuru asi mazukuru acho hamudi kuti vaende kunana baba vavo hamudi kuti vaende kumusha kwavo mirai ambuya amainidza hazvisirizvo here ndaiti zvekuti ndasegomba nemwana
unaurora zvonaitaura ini pamusoro iyi ini ndokumbirwa kubvunza kuti chinonzi chigomba chii nekuti zvakafanana neninini baba wangu vanotonzi wakauya wakabvisa mutete wakabvisa mari wakabvisaka mai angu akaenda mai angu aenda akatanga kubudirwa nezvinhu zvomumusha mekwamakure ndokuzosvika pakudzoserwa kwakaita kuti vana sekuru gadzirisai chivanhu chiri pachinyi chiri pamwana kusvikira ini ndobva ndazodini ndobva ndazobarwa asi mutete wababa vangu inini waunodzoserwa ba ndakurowa inini pandakazororwa inini ndakabvisirwa masungiro mbuya akataura kuti mai wako yo haagoni kuti ahe masungiro ba ini ndisinowahe masungiro ndikabvisa mbudzi yangu yemasungiro ndikapa mbuya ndikabvisa mbudzi yangu yemasungiro ndikapa mai wangu chimira muzukuru ambuya ndopandiri kuti chamusiri kudira kuti vazukuru venyu vaende kumusha kwavo chii mamboti gomba rina mwana aiwa zvizirizvo uyo ati pakazobviswa futi nembudzi yemasungiro makati amai vako havafaniri kuidya makaidya imi chikonzero chiya mainetsa chipamwoyo penyu chii kuvazukuru venyu mirai vataure chii ambuyanitsai ndakandinoti mwana murume iye mwanasikana mwana gomba harina mwana ndazvinzwa izvozvo gomba harina mwana chakakusungirai mwoyo wenyu kuti vasaende kuna baba vavo chii gomba harina mwana avazukuru kuna baba vaenda sei vasina kurohwa baba vavo vasina kubvisa mari zvamakati baba wangu akabvisa mari kweye masungiro yamakajika imbudzi yamakazopiwa chikonzero chii amira muzukuru gomba rina mwana uyu mwana abvisirwa mbudzi yemasungiro makuti kumwana wenyu chaiye haufaniri kudya mbudzi iyoyo ndidye inini ndibva mapiwa mwoyo wenyu unenge uchinzwa kuti chii tambobvisa zvekuroi mwoyo wenyu unonzwa kuti chii mimi kuvazukuru venyu ndakabereka vana vangu ndosaine mwana handina kana makandibvisira mbudzi yacho kana muchinyi kana chii iwo ndiopwa mombe yomai indisina aya mbudzi yemasungiro ndaitaura ndozvamaitaura ndaitaura kutaura chokwadika tinokuswererai pano taura ako muzukuru tidzokere kuna sekuru nyakati kuti nini ndiri kumbira kuna mbuya kuuya pana pamatambudziko hakusi kuti kudini kutobuda apa inhamo hope chaiyo saka ndiri kumbira kuti kuna mbuya wakwanise kutisunungura pane zvese zvaitika ina hana umbobatikana nekuti ndinotozviziva kuti ichokwadi ndo zvaiita wakuru vekare wanga usingadi kukundwa ndinhingiba saka waitoromba shuwa saka ini ndiri kumbira kuti mbuya utisunungure tikwanise kuenda kudzimba dzana baba wedu baba wangu mbuya unotaura kuti wakaroora ini ndikarorwa kekutanga kwajokota chibva mira baba vai uyu vakaroora here vakaroora asi munoda here kuti aende kuna baba koma aimboramba sei akatonimboendeswa mamuna munzerendai iwewe namai mwana uyu kuna baba wacho kunzerendai muno kuti chii chikuitika nhasi kutora mwana wake mukwarari mukazopa mana baba visiku kunyapera baba visi tatokuenda kuona hatina uzi mwana anga ari kuendeswa chipedzi ako muzukuru wavo wavo anotaura anoti mukaenda kunana baba wenyu munobayiwa nemurume watogara utauriki saka zvadaro kuti baba wangu wakazi wakabvisa mari wakabva wangoenda handitowazivi baba wangu inini kana nekuchikoro handina kuzotofunda beni nekuti ona ndinawo baba wangu ndingadai ndakaenda kuchikoro vandakura vandaroorwa kwandakatanga uroorwa murume akandiroora akauya akabvisa mari kwavari mushomana mbuya wangu mandakakurira ndakazvara mwana wangu mukomana ari kore atojahara ane 17 years pane umwe musi ndakagara mbuya akataurira mwana wangu ye kuti kana mwana wangu ye wandakatobara inini kuti uende kumba kwababa wako uchasiya wabvisa mombe inotsika nekuti baba wako hana uroorapa asi baba wacho akabvisa mari pandaroorwa pandakaroorwa izvizvi patapfira ndaane wana 4 murume wangu ukatapfira akabvira kubvisa mari wakatomudzosera nechenji akabvisa mbudzi yababa akabvisa mbudzi yamai yakabva yafayo asi mbuya akasvika pakundi ane futi kamwana kangu kamusikana kati kurei kakuma 15 years kakamhandara mbuya wakaona kuti kamhandara kakutokura wakanditaurira kuti Melody usafunga kuti ungopiwa mombe yeumaiba iwo baba wako asina wandipa yangu yeumai ndo parundiwadza kuti mbuya anodopiwa mombe yemwana wangu yeumai sei inini asina wandiendesa kwababa wangu achimpa zvinhu zvake paanga akasiya plus wakaya mari dzangu kairi dzekuroorwa kwangu mutete yangu miiri yawakaya yaifanira hiwa ndi baba wangu iyo kaya ambuya amaenetsai akaroorwa kairi muchidya munoti chinazvo
apa muruda mombe umai ikwa baba kopfuma mbiri dzamakadye acha adachosa pamwe baba vake uyu akabvisa zvigare mari baba Melody havana kubvisa mari akaroora uyu akaroorwa mukangasi uyu Melody aroorwa kangani penseno chidya kwese mari iyo yekudya nani katatu mutombozi maja anotatuka pana Melody chete yakabviswa nababa wake ikabviswa nemurume wekutanga nemurume wepiri ndii muri kudya chete moti kumusha kunyusa endi ndiye pamukazafika kuikakararanda nankhani yakuchiva ndokusaka makazosvika kupinza mweya wengozi mumusha nenhau yekuchiva iyoyo zvinhu zvamukwasa mubomboera mukati mamuri kulepera zvinhu zvemukuwasha kozvinhu zvapararira mukati memusha wenyu zvamakundika kuti munhu achitsinza rake kararanda pomwe yangu yambo uri kuziva here kuti iye ingozi zvikarei yamukuchengeta iyi yawakuramba uchidyira hanzi muri kuzviziva here kuti ingozi yamukuramba muchidyira pfuma vana vakwasa mbako vana vakuwasha ndevakwera kumba nekodzero dzekuenda noti mbuya kana marezwa ake ndakamupa hamenoti wakagutsikana hawo here kana paine zvimwe zvavanoda futi ndinondovapa hangu hazvina mhosva hanzi Melody pane zvamuri kuda here hanzi pane zvamuri kuda ndikupe hanzi pane zvamuri kuda here ambuya kumbeze renyamucharidi ani makati apedza kuvakisa imba chasara igumbeze hamucharidi imba maivakirwa nemwana wenyu mamakati ngazvimire nenyaya yekutsamwaka asi izvozvo zvamusisinotsama bachitaurai pamwoyo penyu kuti Melody paimba yawakavakisa pasara zvakati hazvinei ini ndakambotenga metresi zvinozikana nasekuru ndikatenga mapoto ndikatenga chimuka nditi hauchabvisi marezwaba asi makataura mukati marezwa angu ndiri mhada saka imimi nhasi mbuya achitaurai chokwadi kuti hazvinei ndoda marezwa angu akati Loveness marezwa angu akati Melody marezwa angu akati muchitaura chokwadi vanhu vese vachinzwa muno mumbuya ndiye kwakabaya mamuno tombaje ndiwepo ndokusaka wakazouraya murume kuti usari uchidya mari ndiwe murume wangu ndaimudaniakatoshatawo asingati chakanaka anga arifata murume tobota maiyo wakandipa zvinhu zviruzi zviri kubuda zvinhu ndikavakiwa aumba ndikapiwa saka ndakandine murume wandaigara naye wana ndiye aitotenga manjera nemadoro aibikwa paumba pedu isusu achibikira chimudzimi chochocho chiribaya vanhu ichi saka wakazosvika panguva yekuti pakati chimudzimi chochocho chakati nii ndakwenda asi murume yakabva atora wabva apuwa mwana wangu mukomana zvikazi ndokukutenda kwatakukuita kuti mwana wako uyo kukutenda basa rawakabata mukati memusha avo wasara vasikana ava uyu neuyu kazi kana wada unobvisa mari yekuroora wodini wotora mhuri yavo murume yakabva aenda mwana patakamuendesa kuti aende kogara mumba kwavo bwake akatanga kubudirwa nechimhepo chekumba kwedu isusu kusvika mwana abva adzokera mukati memusha wedu adzokera daro mwana wangu akabva atadza kugara pamba bhasi mukabva aenda kumba kwaana mhaiyo kumba kwehandazi yamhaiyo ndokwakabva asvika bva afira mwana iye tangozwa kuti mwana adini afa udaro mai vakagamuchira soko tobva wazwa kuti mwana wadini wafa tichitaurai baba wacho kuti mwana wadini wafa mai akati hakuna baba unotaurwa bai inini mwana wekumba kwangu ndo wachava chiviga chini mwana wakafonera saka wekumba zvadaro handadzi yake shuwa ndo yakabva yauya nei nemwana kusvika kumba uko baba wemwana waya varipo mai akati hauna chaunotonga mai ndo akaenda kuamba gore mwana wangu inini bwawiga baba wacho aripo saka zvinhu zviri kutondinesa kuti panotongwa sei vana sekuru nyaya yakadaro mwana aya anatoma apita kamupereka vapedza vamutora mwana vakatangana kunomupereka muchita mwana wamalipiro unomusvitsa mumusha mavo vapedza mwana vadzokera baba vacho vadzokesa kuti chakubuda pamwana uyu chabvepi aitouya autoridza muri dzobvagara kukati kwemba yedu kuchikuwa obva achitona sekuru vemakandipa mwana saka chakubuda pamwana apa chii chigadzisa ida muziko remwana ndozoya ndotora chii mwana hapana akazogadzisa mwana ndo pakabhasi mukabva aenda kumusha kumba kwehandazi yamhaiyo ndo kwakabva afira hai rekani kulira zvakanaka aiva chirega kuchema nkhani ibushi umaralini kutapira nhau yamufanira nekuti aipere kutapira makamaka ati mari nkhani iyi asi nyaya huru ndeyekuti tigone kupedza nyaya yacho imara iwepo wakhala kufuna kuti mari chadiri inopera ndokunge iyewe uchida kuti ipere zvechokwadi iye mimainitsa kutaura chokwadi pamberi paJehovha Mwari kutaura idi kune Mwari vane mweya unofema nawo vana ngavasunungurwe
mushangu gazvanaka mufunga misi kugara wose kana muzukuru kana muroora wokuti ndipe mvura kana kudini zvakanaka ere saka kuchechi mutana wati chii kwamwasha mutana wati chii ndinakota kuti ndakanga muenda kudziki ndakambosvika kunyika tugeza zvingati mushangu kuti bhuku ndobva manoitwa sei kunyika ndobva manoitwa sei kugeresha nkhani yaufiti ukaelewa one saka kuchechi kwacho kana uchinge wasvika nawe uroi unonoitaura ere ndirega kutaura sei ndati kubvunza kuti muchati chii ndirega kutaura sei muchati chii kuchechi vanoda kuzwa zvomusanya kuti muzoenda kudai muzoenda kunyika chii chachiri kuitika kuti vana vakanga vari kudiwa nemadhimoni euroi vachiwanze ngezvekupa kwangu wandakazvarwa inini ndobva manoitwa sei ndo zvanga zvipedza munoti ndobva ndabatwa kuti ndiri muroi muchaudza kuti vaipedza ndinotaura ngekuti ndinotaura asi hamusi kuzvitaura wani pano mukuti adza kuzvitaura muno mudai kokuzoti kuchechi aya zvekunamata zvinenge zvenyu amainitsai nemwoyo wenyu asi isusu nasekuru mhuri yenyu inenge yaita yasunungurwa izvo zvina mwari wenyu mune zingi makutaura mukanyeperawo mwari wenyu ndizvozvo sezvo manga muchiita chi makapfeka magemedza asi dhimoni menyu vanoti riri paviri rinouya dhimoni iroro rokuitisai zvekuroya asi mwoyo wenyu mwana ari kukuvakira imba ari kutovaka imba moti ari kundivakira imba diki uyo kao asi makati idiki ka dandande makati wakanaka zvakanaka mukana panja apa adzukuru mushana munogara panze vazukuru nabasa ntsiku yakuchosedwa kwezvintu ndichazokupai zuva rokuti zvinhu zvenyu zvinobviswa kuchosedwa kwezvintu iko pakunobviswa kwezvinhu kwacho hazvisi kunobviswa muri moga ava vemedia zvichireva kuti vanenge varipo zvekare pakubviswa kwezvinhu zvacho naui tichafamba nevemedia kusvika tasvika pakunopendera chikamu nechikamu tinenge tiinavo kusvika tasvika pakunopendera dare napoti kuchoka na ukali makakhala mabwerera mambuyo kana muchinge makudzoka kumisha musadzoka makabatikana zvimbachitikawo zvinoitika kana zvisimu zvisinji zvimbabwera pane midzimu yakawanda inouya bwera kwemizimu napoti mbonembelera ensene pakuuya kwemidzimu musha haisi yose inongoombererwa muembelera yakaranda kuikhambira munouchira mweya wengozi muchiuisa mukati memusha zvolini handizvo mwedu akadzwa mpata mpata zvikayanganuka anzalini chadidi iyeyuyu dhimoni rakira kuti dhimoni iri chokwadi sekuru vari kuti zvikamubata dhimoni rikamumonera pari parinozoti raenda anosara asisazivi kuti pana fazi nango yanchida kudziva pane chimwe chikamu chokuti anoita achitoziva fazi nango yanchitidwa nampepo yako kozoita chimwe chikamu zvekare chaanoita zvinozivikanwa nemhepo chete iye mutumbi wake usina chauri kuziva zvibodzibodzi naine nyangatani zvimwe chete unayo sekunyangatani pavakagara iye zvotara kwamukuita navo apa homwe haina chainozoziva kana muchinge mabuda nyangatani aenda ndabwera ndiri mhepo yabwinombo nyangatani akauya iri mhepo yakanaka uyezve akauya nyangatani aine nzira yekubatsira vanhu ndabwera nanjira yaufiti kudai zvichinzi sekunyangatani vakauya nenzira yeuroi ndikapata deri nkhomwe mbadzari vakabata saizvozvo homwe haina chainozomboziva pana uyu pana ufiti wechizimu pane uyu pane uroi hweshave ndokuzoita uroi hwekutoziva zvinhu zviri paviri zviri pamutumbi wake apa machi zvasvika pachimaremara asi naui nhasi tiri kuti aiwa yasvika kumagumo zvikaita sekuti aiwa chiisai maoko kudare muchisunga yenyu tudze panze zvakawanda tinozotaura kuda tentamu chikamu chechipiri ndivasipo nevana mbozvazvo ndine vana vasipo kai ndiani dangwe mushama murume wangu ndakamutaurira kuti akatondipengera nemai wavasikana vavo
kana mukomana wangu mukuru hapo akatombobatwa nedzinza achibva uko akatobudirwa achiita operation vakandipengera vakati mune mutsvaka Ashibiriba pina kumana afunika bwere. zvikanzi pachikamu chechipiri chati chazingetopinda ichi itaiwo kuti vasipo vaiva vepo avamboiba besi Akala ukanisini. kana achiramba musamanikiza musiku ivi muuyai nevanhu vari kuda ndizvozvo nokuti Akala na ufiti wachi tumukonza ali kumwe. kana ane uroyi hwake tinongomugadzira arikoko kwarikoko saka inini mukomana wangu enda inoti atobatsiwe nokuti kubva paakauya achibudirwa achiita operation mbamambai mwanangu atone 7 years atozivi kumbava anotozi asatouya patone key akatosiya akabva atotiza paatoenda kudzinza rababa Ambwera tani bana mapita njoka. anouya sei imomba vacho mapinda nyoka Ne akoso mukati mwamuya njoka ikapita kosa mfuruka. nyangwe makonzo chaiyo muno mukapinda nyoka munomo anotama chaizvo Musiya yangungu yakareka mungu. umusiya nyoka yoshirarama iri yoga Unotitwa kwangu tawa nsene kusiya weka. ndo zvavada kuitwa vese vana vanokutiza vakakosiya wega Hapo akalamba kale. iyo zvwachembera kare Chabwe. zvakanakai aiwa tinoda For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.